anointing kuti vanhu vanetseke kuwana zvinhu kuna Mwari inhau yerelationship pakati pevaviri kudava kuti ari mukati naari kunze pari kunokwa pari kutadza kuzivanwa apa saka chashayisa answer to your prayers chii unofanira kuita look into your relationship Jesu ari kungoudza vadzidzi kuti idzwai kana manamata paprayer manamata mukanoka kwandiri muchidaidza kuti tikupei panofanira kuti imineni panofanira kuva neukama haachisiri mahure ekuti watora murume wemunhu pauri kukumbira prayer yemushato tanga waburisa baba vakavata mumba ndosaka ari kusvika patsime obva ataura kuchifeve kuti teerera tanga wadzokera kumba wonoudza zvajesu wawaona neakavata mumba ngaazive zvajesu kana aziva zvajesu totangira ipapo tinotenda kuti panofanira kuva neukama pana ari mukati naari kunze zvaitika kuti mumba mashayikwa chikafu orit zvaitika kuti une need wewe pamberi pamwari then you are going to God with that need then wasvika pane mubvunzo iri kutobvunzwa who are you nau pauri kuti ndini mesi mwari havasi kumuziva because hauna kuregister chii chiripo hapana salvation saka kana salvation isipo inonzi vanomuziva vanofanira kunge vakamugamushira kana vamugamushira ava mumwoyo make akuziva vake ndosaka achiti makwai angu anonzwa inzwi rangu naiwo anoziva inzwi ravo saka panofanira kuva neukama huripo pakati pemutendi newe agere pachigaro chokutonga kana pasina there are more questions who are you ndini mesi mesi wekupi ndinobva kwamutasa mutasa kupi kwani those more questions dzinoaskwa izvi dzinokuratidza kuti hapana ukama but pakauya mwana wangu anonzi Vincent akanoka akati ndikati ndiani akati Vincent handipaiti 3 steps already padhonda apo to open the door for what for my child why because there is a relationship between saka kana pasina relationship where do you think you can get it people of the land Christians makristu ngaave makristu akapona vanhu vakatendeuka vakabva kuzvivi vanhu vakatiza vakatenda kuna jesu vanhu vanoti kana vauya kuzokumbira kuna mwari mwari anovapa yes.